Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya pachannel ino, please don't forget to subscribe. Kana wagara wakasubscribe, don't forget to like, share and comment on this video. Mhuri yeZimbabwe, nhasi ndava nenyaya yemuimbi weZim dance anonzi Platinum Prince. Platinum Prince apindana nenjodzi kuSouth Africa, arohwa zvakanyanyisa. Mhuri yeZimbabwe, arohwa mushure mekunge anzi awanikwa achida kuhijacka tanker redhizil. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi yakaoma. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kuona mamwe mapictures atina kukwanisa kutomasenda nenyaya yekuti murume uyu arohwa zvakanyanyisisa. Mhuri yeZimbabwe, tinge tichikupai zvizere panyaya iyi kuti nyaya yanyatsofamba sei. Pari zvino chatiri kuziva ndechekungoti kurohwa kwaitwa Platinum Prince nekuti anga achida kuhijacka mota yedhiziri. Mhuri yeZimbabwe, zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe, tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section. Don't forget to follow nyaya iyi, tichange tichikupai zvizere kana pachinge pabuda information pertaining nyaya iyi. Mhuri yeZimbabwe, thanks for watching.